Ndebi. Ah, ndakusvika chibuda ka. Takari kweroga mayo. Abuda. Kuvhara zvakanaka kagedhi. Kubonori ana gedhi kagedhi. Ana rena boxi anotadza kuvhara kagedhi kadiki kade. Ah. Aenda kupa mayo. Amene vabuda. Hanzi chi. Handisikuziya vangobuda. Saka akatakurire hupfu wangu ameo. Ndakavabvunza zvoni kuvho sekuru mukutakurira chi hanzi zvoni hanzi ikozi sekuru vako vakaramba kunipa mari yangu 20. Saka mari yake nehupfu wangu zvopindirana pa. Ndizviye. Ndakatakura hupfu. Ndakavaudza. Saka uchiri mere hupfu wangu imo. Ha tusati shoma shoma kuti munovaziva vanhu mama kuti vanodya zvinge ndo ngo. Vatise kwachidaro so. Saka akatakurire mabaka yao wangu angari pasvembedzi. Ah, mose mabaka aya ndichaziye ini. Vandi nemabaka yao wangu, ndizvo handitsikona chitupa changu. Akachisa ku. Hazvinotoona sekuru naijewe. Ah, ah. Pamwe nakatakura ubu ndiye munakatakura zvese matrix kuti angu ekutrenesa. Zvese zvandisikuzona. Ah. Handisusa vakapeka vakapeka vega tugonombopinda tunotarisa. Bada mai vako sei kwachiita zvinhu zvakadaro so. Saka makabva nani makatakurwa nani ubva mba kwedu. Ndinewe nonzanzi ndodidi vangu. Ndi akauya kuzokutora nonzani Jerry. Kuti udi ah anenge achindoona ari kupi ai vapa iwe ndokupa wauye alright sandikupa 2 minutes aiwa ndatova pagedhi penyu ndakatotasanda pagedhi penyu alright aiwa bati kurumidza sha alright iripo ndofunga ndiri tarawe ndangu ndakazvitawe kuti ndijera nechipata cheblue eh chitrack so cheblue so manje waudze mai vako kuti hanzi baba vako ndoda kuaendera netimu rangu rese rakabatana ndoda unovaputitsa ikoko haiwe sekurai vasene nezvikurana nevanhu haiwa ndizvo haanga ndijerere kakaita chipini kakupinda pamba pepe asina haana kurora kajeri zvekuti anodzoka pamba pepe achingopinda asina ba sekuru kuti manje mama anozvidzidzo kuti ndiri kukudzei havambopfa vakazviziya ini ndirozviitira mainvestigation ndandiri musedhi kaini ndadaita musedhi ndendozi zvitira investigation dzangu ndeko saka paenda kupi eh tiende tisi kumba zvando zvatawirirana here aiwa ana sinombopindwa kambombo nogara an nai vapa mani wakuna ariko a alright chibuda ndakumirira kwacho alright Mina nisuzia. Kona wezi koro haru kutichi. Uru kuchiru kendo wachikore. Kwa hindi kendo wajemen. Sweden ise kuru. Oh, kusweden ye. Waka tichi. Na September. Ndugina mna September. Saka pa. Polisi pesi kama nungu buda. Kama nungu wachungu bulo shansi. Pani mapepa kufa na usainu wa hira. Kufa na usainu wa na dedu wako. Saka nusu wa nungu wa kufa mbira. Saka triki ke kunye peronge. Haru kukunu wana jeri nesara hako. Andi. Ye. Ukambu wawona mapepa hacha. Haru kunza nufa na usainu wa na baboko. Nsati ndakango miro September ndakanzi ndo ndikufona kuenda. Ngari kojera. Kosaka training kuno kumukuita se. Ndisikuita ini ndakatova udzo ndoda kudzokera kumukwa sekundo ndoita ndakatanga training. Zvikuru. Unofana kuenda kana wakuenda kujemuka unofana kuenda uri fit and strong. Unosvika ikoko kune makompetition anenge akakumirira ana Maria Mutora wese. Unoita se. Ndoko ana John kakuya ana uyu John Cena. Ukatosvika ukatomudzwa sekuru wangu achikumhoresa ndokuudza kuti sekuru wako ndakatamba nawo nguva refu. Saka sekukanta makudzokera mungodzokera neni ndinotanga training. Ndodzokera newe nhasi. Kwandotarisa hupfu wangu ndikatora hupfu wangu ondiudza kuti chitupa changu nebaka yao yangu yakaiswa kupi. Kuti anga takure zvinhu zvangu zvese achiti unopamusaka pe $20. Eh, wenda mari yao. Zvinhu zvingani zvandakamitira mai wako zvanonitorera $20 yangu. Ah, manje hupfu musisi ino museku. Hupfu wakabikiswa sadza namama. Ba, kudzika kwakanodyika kunge dora mai wako. Haagute. Ha, mune chiite kudyika mupa mai? Ndombobika. Ah, mzuku, unotondibikirawo ndine nzara wofu.